sei nhasi ndadzoka zvakare nenhau yakasara ichinetsa madeko ose kusvika pari zvino panditori panapa. Zvakanaka nakasvikadii ini ndiri kutofamba zvangu ndiri zuva rese ndikati regai ndimbosura ndita sei ndichimboita machiti chatiwa takatanga kuti timboita sei tidzore sitiresi dzakadai kuuya idzi mudown loko ndokuti dhuma nema screenshot ani ana Madam Boss na Mhofela ndokuti zoba kuti nandikirani Madam Boss na Mhofela chi anniversary rawo saka chirege nditi happy anniversary kuna Madam Boss na Mhofela. Mwari varambe vachikuropafadzai wanano yenyu irambe ichi yakasimba zvimingampi zvese zvamunosangana nazvo muwanike muchizvikunda. Ndo saka ndauya ndakamirira regalia yechi yekuti happy anniversary for Madam Boss and Mhofela. Zvakanaka nakazvikadii ndokubva ndaramba ndichitenderera ndokuona mascreenshot akasiyana pama anniversary statements apa ndakaona anniversary aiita sekuti aipindura vamwe vanhu kana kuti ini ndozvandakaona ndaona ndikati pakuni ndarishakuona chirege ndinde comment section kuenda kuma-comment section ikekwa ndokuona vanhu vakuti hanzi mariplan amaiti ndikati kuriply maiti pakuti chii nokuti Madam Boss vanoita clapback vanoita kunonzi kunokuti dhwa neclapback ndo zvavanoita asi vasingaiti live stream. Ndikati aiwa clapback kana yakaderwa iri too deep nekuti muclapback macho mamuchirwa macho vanga vakataura vakatenda kuti tinotitenda Mwari neanniversary yedu time dzanga dzakati nekuti ndandichiconfusika kuti kana vanhu vachiti vari kupindura nhingi maiti zviri kufamba sei nokuti ndofana kutanga ndahwisisa tokuona post yavo vakaisa na6:49 PM. Ndataza nguva ya vatora anniversary iya yataurwa pepe zvikanzi ndine birth certificate ndine driver's license ndine marriage certificate ndo certificates avanawo Madam Boss vakati handina chirungu handina kana ndevele asi zvakadiri zvinongotenda Jehovha musikwedenga iti hemeni Satani asvode. Tikati saka anga achiri hwapo vachitaura macertificate ese vachiri vanhu vachiti handina chirungu handina chindevele apa birth certificate yacho yengeri yeshonaka birth chaicho yenecertificate yechishona. Ndikati aiwa chirege ndifambe mastreet tichitasa kuti zvafamba sei ndokubva ndaenda paZim Celeb ndondoenda paZim Celeb zekuInstagram inoposta zvose zviri kuitika ndobva ndaenda pepe kuti ndiconfirme ndisati ndatanga kuita sei kutaura ndoda kuti ndotanga ndaita confirmation kana ndisingasi kuhwisa kuti nyaya yabva kupi ndoenda paZim Celebs iya ne199,000 mafollowers yekuInstagram ndo yandikureva nezvayo ndoenda pepe ndandotasa ndokuita sei dhuma nemascreenshot ani MaiTt na Madam Boss metivanyorwa kuti tinototenda iyo TikTok yakasita kuti vamwe vanhu vagone chirungu dai pasina TikTok dai vamwe vanhu vasingagone chirungu ndokubva vatoti tikanzi iwe mirapa newe mirapa indinochidandaura muinterview ndo statement racho kwaranga rakamira ikoko Madam Boss ndofunga ndobva vasita response ndofunga yeiyoyo kunzi TikTok totoenda chirungu cheTikTok veduwe iyeisa haisi mhosva yangu vanhu vanga vachita kuconnect madots saka ininiwo ndo matauriro andakuita nemaconnect madots wayo nemakomend anga achizorerwa nevanhu nekuti ndandisi ndazvitaura toti alright saka ndopabvira iyo yekuti anzi ndine certificate remarriage ndine certificate birth certificate neningirikini nelicense idzodzo tika zvakangonaka hazina kuipa tozvitenda ngafa negrade certificate rawo iro vanaro zvakanaka munhu udala nezvanazvo vanhu ndokubva sei ndokuinda kunoita sei kundonyora mumacomment section vamwe vakati munhu svika rino achiita dhirama rakadai ini pakuzofamba manje kumastreet ekupi ekuFacebook ndokuona vamwe vanhu vakaposta mascreenshot ani MaiTt ndobva ndaenda kupage kwamaiti hana kuona ndobva ndaenda kwakanzi kwakuchiitwa mascreenshot hana zvandaona saka zvikora kuti zvapostwa zvadhilitiwe here ndozvaitika here vanhu ndokubva vaita mascreenshot zvatendera zvakasiyana nekuti mascreenshot andandozoona anga achitenderera magroup mapage evanhu anga akanzi ini ndine tourism and hospitality ndofunga chikosi chavo vane driver's license vane unofunga O level certificate vakazongobhadha maths asi vamwe aisi vakamapasa nema-A nema-C vayo zvakanaka ndobva vati ndine divorce futi certificate ndora ndakaachiva zvakanyanya pamusoro pangu peupenyu hwangu saka ndozvitenda futi zvakadiri
saka ava makelepe bekari kuitika esa yakauti chichikiitika satizivi ndobva tatase ndo kwandamaona inana kumaona mapeji apo ndamaona mascreenshot achitenderera ndobva ndachasindika saka ndokwazviri kubvira kwese nokuti root cause ndanichishaiwa root cause chaichai ndanichishaiwa ndobva vama ati kuvanyorawo kuti Mhofela nani na Madam Boss vazobreaka silence yavo muona manje saka zvese izvi root cause ndanichinyatsa kusha kuti yanyatsa kubva papi MaiTt ndokubva vaenda ndofunga kuda kune mamwe maarticle vanga vakunzi imimi ndimaita sei muri kublema kuti makadini muri kuda kuputsa imba yani yaMhofela na Madam Boss saka izvizvi kureva kuti imimi ndimi honzeri nekuti mukubudisa masikireti emba yavo ndine mumacomment section maekera vaya vari kupindura kati ndezvakezvo ani maberende rake vaziva sei ndikureva ivo ingwane zuro wakanyora chi mabhaibheri shoko raMwari avo vakanyora chi paInstagram paFacebook pake vakadanzira kuti handa kutaura zita remunhu saka ndikuda nhasi manditi ndindatara zita remunhu nekuti ivo zuro vakanyora mavhesi havana kutaura zita mavhesi aya ndaireva zuro pandakangoti ndikati ndikunyanya mabata nekuti ndikangoti kuda munhu unongozvinira mavhesi ake kuda vanhu vakapidigudza ndozvandakangofunga ndikureva ndima ndobva chi nokuti vhesi todzokera zvakare pavhesi ranga rakanzi benzi rinobudisa hasha dzaro dzese asi munhu akachenjera anoramba akadzikama achidzidzoredzera ndoranga riri vhesi racho rakapostiwa paInstagram iroro ndoravangoti ingowani pakanzi apana kutaura zita saka nekuti nhasi ndindazotaura chinhu changu cheTikTok motanga kuti ndataura nhingi ndekuda kwei ndikatasivi zvikanzi kana inanzi kana nanzishandi kumamena kunonzi kuchibuilding iyoyo saka ngavanditsvake kana vachida panapa kuva kutsvakana nani futi inandizozivi nekuti ava maselebhu saka handikunyatsa kuzozoti pavanenge vazoposhana vaposha nekuti kuti ndatoita chawiwi ndatozokonywa kuvata nokuti ndanga nditori neconfusion isingatomboiti ndichitata saka watokonya mwapa ndiyani handida kuona live stream yacho yokuti watokonya root cause yacho ndikunyatsa kushaya kuti kudini zvinongova zvibregedia zvine zvimbambaira zviri kungoposherwa mwakaposhera mwoposhera mwakaposhera mwoposhera kana sisiwo Mhofelawo vakaenda kunonyora chi ndazvona zvepascreenshot kuchitendera kwaMadam Boss vakaenda kundonyora vakadanzira kuti ndinozvitenda zvingamboiti kuti ava nemakore 7 ekuti ase tiri muwanano yedu nechi zvikanzi Mhofela nani neshoko zvikanzi navo ndinodhiseva kuti ndinge ndiri muami nekuti ndinombosangana nezvakasiyana siyana ndikati zvinhu zvakadini zvakanaka kuti vanozvitenda izvozvo vakati chimba ichi hachiputsiki ndozvavazonyora ipapapapa ndobva vatozonyora kuti ndinotasi ndopavazonyora kuti ndodhiseva kuti ndiri muami kuti hazvina kuitira vamwe zvakanaka vanhu ndokutanga kuramba vachikomenda ndokuita mascreenshot ndokumatenderedza zvakare zvambonyanya kuita sei ona manje nokuti ndataita chawiwi nokuti ndakashaya kuti zvanyanyodere ndozambanazodzokera kuti kulive stream yakwini ndikuchiti kulive stream yakwini saka inge originatira papi ndobva vadanzira kuti amateam dai maita zvokungwana nokuti nguva zhinji pamunonotuka uyu unowana maendorsements akawanda hazvina kuita sei hazvina kuipa nekuti yanga ine confusion nayacho ndinoramba ndidanzira kuti yanga ine confusion kunyanya kwandii ndobva vadai wadzikamira watasei watombotsvaga mapisi job kwamuri ikokoko mainda mune mari kwete zvokusura muchiita sei muchiita zvemalive stream muchiita maviewers ndikati satizivi hatizozivi kuti nekuda kwei vanga vachitaura saizvozvo kwinava nemafungiro avo ndikati ya hazvina kushata ndokutanga kuita sei kuinda mumacomment section ani aMadam Boss ndokudanzira kuti koi mune Madam Boss nekuda kwei mapost enyu mazuva ano ari ngori aya enegativity makuzvinyanya kuita negativity yacho zvikanzi nevanhu munofunga kuti hasiwo munhu here munhu wenyama unorwadzikwa une ropa rinoti tsa unosvika pakugumirwa zvekuti unosvika pakuputika unosvika pakutaura saka ndofunga panguva yavava iyoyo kuti havachadi zvokujairirwa varamba vachinyarara vachingonzi iwe unoita gumbomba pashe vanofanira kuti asei kusvikawo pakutaura vamwe vakadanzira kuti imi maimi mofunga kuti nejirasi neimba yenyu hapana kana nejirasi neimba yenyu pataura mashoko akasiyana siyana pamwe asikazokwanisi kutaura asi vangadanzira kuti hatina jirasi neimba yenyu ndozvamunofunga zvikanzi nevanhu word wataura shuwa zvikanzi vanhu zvebasa rei kana vakavaroora Mhofela vachoni zvakangonaka chero vane munhu waumupa zvine basa rechii ingavani vakazvitaura kuti ini Mhofela ndakamuti chiyo saka zvebasa rei satizivi chero une munhu wako isusu tiri kutovashaiwa wani takangogara pano pachikona takangoti vavava tichitoshayiwa wacho munhu wacho kuti sviyo handiti kati
isatizivi ndokubva chi madam Boss vazoenda kunoita TikTok yekuti people vari kuti you cannot speak English. Nekuda kwaizvozvo chikuchi TikTok changa chichitendera chacha ini zvandatozotaka ndati bodo chirege ndese nditotsvaga TikTok yacho ndaenda kundoposta pa WhatsApp pamwe nepa Instagram ndikati ndibatsireyo kuti TikTok inoitwa sei nekuti ndasadzi nditombozwa kuti TikTok yacho ndatoijoina nhasi nekuda kwani kuda unoona kuti kwakaita sei kuti TikTok kwacho ni kwakuchitwa izvozvo zvacho ni zvokuti we can speak English yacho ni people say I say something ndokuinda pape ndokunoona ndo video yacho ni yatoitwa chini kwa madam Boss ku TikTok kuya vanhu ndobva vatoti hamusi kuvaziva zvakanaka asi comment section kupage vamwe vakati madam Boss inyoka vamwe vakati madam Boss vanodena vamwe vakati iko zvine zvivakuradza matrue colors awo nekumapeji anga achitendera isati nekuti handidi kuri vanhu makuita 2 years munhu achingoudzirirwa unosvika zvoshuka pakuputika unosvika panorwadza kapa panorwadza singamboiti paanozorwadza zvekungozosiyana kuti wafunga kuti upindure sei asi panosvika pakurwadza zvapo saka ndinoona sokuti ndo nyanga dzanga dzichitika nani pakati panani paMhofela vanga vachitawo iyo statement yavo madam Boss statement yavo MaiTt statement yavo asi kutaura sure aya anga angori andinoti indirect speech handizokana muchimaziva indirect yekuti hausi kutaura stere munhu asi chibrigadier chiri kuzokwa chiri kuinda handiti ndo anonzi machiko maasilami unonzi chiko zita ravo ndamakanga akambotaurwa kuya kwakwati maiwayo masita acho nekuti unongo uchiziva kuti kureva nhingi wacho ndokubva MaiTt vanyora kuti Nankirani ambassador Nankirani yekera maendorsements anowanikwa naNankirani isati zvinoita clean staff tikati inganhasi kwangu kwakaoma akwataurwa zvakasiyana pamusoro pezvibrigadier zvazvibudisirana vanhu vanga vachiposherana vanga vachiposherana zvisingambotoiti hatidi kureva nhema saka hatiziveri kuti zvichaguma nepi zvibrigadier zvari kungoramba vachiita sei vachiposherana kudaro handitika ndisati ndapedza zvekare ndikiti hepi zvekare anniversary kuna nani kuna Mhofela nani namadam Boss ring yangu ndo yazoita hurusa asi ndinongoti dai Jehovha oramba achingoita sei vachingokukomborerai murambe muita sei makabatana asi sati apedza MaiTt wazoita havo life yavo mazana ndofunga vakuti vachitaka handizozivi kuti inhau yekuti vari kuchinja yekwari kudi asi vaita life yavo havana kupopota vakatanga kuita zvecharity palive ipapo tasingazovi kuti yanga ichiinspire nei asi vaita live stream yavo vakatanga kuita charity yavo vakatanga kutaura kuti iko zvine zvichikuita sei tikuita zvatikuita zvakasiyana ndokubva vatotaura kuti ndava muchinew relationship handizozvi kuti munhu ndiimwe igiboy kwadi ndiani asi pane munhu watotozofonerwa pafoni pavo pavazofona paya vakazotanga kutaura nemunhu iyeye saka hatizozive kuti zvichaguma nepi tingotasawo tiri kunoku nekuti tatatosara kapa tatatosara muchitima kutosara chaiko chitima chikatenda chiti wewe chichiinda mai mwana satizivi ndo zvine zvasara chichasei zvichiitika kunyanya pamastreets ekufacebook nemaavenue ekupi Instagram chakubata zvakare pachikamu chinotevera